Pachanyuka mari, pachanyuka mari, pachanyuka mari, zichatera izvi, pachanyuka mari, pachanyuka mari. Ndinotenda Mwari kunyangwe nemukana uno wandapiwa nevaranda vaMwari kuti tishumirane mangwanani ano. Amen. Ini ndiri mufundisi. Anoitwa Pastor Jones. Ndoda sai kuti Pastor Jones ndo arandofarira. Hallelujah. I want Jones fire. Ndoda Jones. Hallelujah. So Pastor Jones nasi vachange vachifamba nepanyaya dzekutengesa. Asi zvakandikoshera chaizvo kuti ndipinde mushoko raMwari kuitira nditsigire nyaya dzangu. Zvakare ndichafamba nematestimony, personal testimonies eupenyu hwangu. Amen. Hallelujah. Saka ndowanzopa musoro weshoko pamamessages andinonge ndichinyora. Wandakapa nguva ino ndoda kuti tidile the spirit of reproach, number 1, and number 2, the spirit of beggar, a beggar, umpemi. Hallelujah. The spirit of what? Reproach. Mweya wekunyadziswa. Ndichitanga regai nditaure background. Ini ndakaberekwa mumhuri nevanhu 10. Ini ndiri number 9 out of 10. Hallelujah. So mhuri yakaita seiyoyoyo ainga isiri mhuri yakanyanyobatana, ainga iri mhuri yakabvanyanguka zvakanyanya. So yakadaro mhuri ndiri born rekwa Mutare nai. But rakazonge richifamba kusvika tazosvika kwaGutu, kusvika ndazoenda kunogara kumasvingo kwandakasangana nevhangeri. But munoziva mhuri yakakura makuru yakaita seiwayo inenge iri mhuri inenge ichinetseka kubatanidza mafanzi kuti zvinhu zvifambe. Ndizvo. So ndisati ndatendeuka ndiri kumasvingo, nekuda kwenhamo ndakasvika palevel yekuti rega nditsvage zvokuita ndiite yose yose. Amen. Pane imwe nhamo yekusvika palevel yekuti toothbrush inoita flat. Tauro runoti kana ukaripi chinogeza nerusoro richakusvedza. Kana ari inenge iri nhamo yekuti kana ari zvemukati matumbu aya unotanga uchasona. Wozopedzisira wangoti rega ndingofamba. Nekuti panenge pasisina chinobata mukati. But wasvika palevel iyoyo woona kuti aiwa nditori munhurume. And nditori nevamwe vari kumashure kwangu akatarisa kuti mukoma zvichida ane something chaanogona kuuya nacho. Hallelujah. Saka regai ndichibata nyaya ndinoda ndibate panapa. Ndazotendeuka ndaana Jesu. Kuti zviwedzere kabhasera kekuti kana wana Jesu zvinenge zvadi zvasiyana. But pandakauya kuna Kristu Jesu ndasingazivi maprinciples anoita kuti business remunhu rienderere mberi. Hallelujah. So ndo handichazotibate pamberi apo, but for the meantime let me go back panyaya dzekuti pane zvinhu ndazotendeuka ndikazopinda mufull time. Pane zvinhu zvandakaidentifya semufundisi kuti unogona kubarwa mumhuri yevarombo hakuna kushata, kana kupinda chechi nevanhu vanenge vasina mari hazvina kushata, asi kuti tirambe tisina mari ndo pakashata. Hallelujah. Then I started going in crusades, and crusades mwati unenge uchingorova yese ka 24/7. Tichimhanya nevakomana ndichindindaita basa rekusimudza maspika nekuita zvakasiyana siyana. But pane nguva yandakasvika yekuti zvinhu zvakasvika futi pakuoma. Zvekuti ndanda kuchida kufunga zvandakambonge ndichiita zvakandisimudza futi zviya. Ndo zvandiri kuti nhasi kubva iko zvino pamusangano unoyi, I think ndinotenda kuti Mwari vachandibatsira kuti ndichiriliso kwauri muzita raJesu. Hallelujah. Saka pane zvinhu zvandakaidentifya mubasa iro riri randiri kuita, basa raKristu. Amen. Rekuti mufundisi asina mari, mufundisi anonetsa kuteererwa.
Haterereki. Anonetsa. Vana vasangano vanotoziva kuti pamunotora mari dzedu paipai vana vasina kuona yako. Saka pane pandakanzwisisa kuti kana ini ndine yangu, chifundisi changu chinoita nyore. Haleluya. Kana ini muhomwe mangu irimo chinoita nyore. Ndakambopinda ndine wrong conception pamusoro pechifundisi. Ndaifunga kuti ini ndinofana kutora kuchifundisi kuchechi. Ndikazonzwisisa kuti ndinofana kupa kuchechi. Haleluya. Saka ipo baba ndo pandakuda kuchitanga kurova manje ndichipinda mushoko raMwari tichiona kuti mushoko raMwari mamune nyaya dzakaita sei. Alright. Haleluya. Saka ndichatanga nenyaya iri kuna Luke, the book of Luke, chapter number 1. Verse number 25. Thus says the Lord dwelt with me in the days where he took on me to take away my reproach among men. Hallelujah. Those who are the Elizabeth, Baba Zachariah, na Elizabeth, Baba John, vaive vanhu vakakarurama vasina kana chipomerwa. Hallelujah. Ndozotona bebe shokama ndati vavari vanhu vakarurama vasina kana chi. Asi Elizabeth kuno kwaanozota kuti aiwa ndo zvakaitwa naJehovha vakazobvisa kunyadziswa. Zvichireva kuti varanda vaMwari ava kusvika vachena musoro vaigara vari mukunyadziswa. Bhaibheri riri kubuda zvakanaka nokuti ari kuti ndo zvakaitwa naJehovha izvi kusvika nekuti vazobvisa kunyadziswa. Asakura murume anonzi Zachariah aipinda muuvepo hwaMwari, aiswera muuvepo hwaMwari, asi kunyadziswa akanga kusine nekuti aswera muuvepo hwaMwari. Hazvina kuitika kwegore 1, makore murume uyu achifamba mukunyadziswa. Mukunyadziswa kwaiva pamusoro pemurume uyu ndekwekupi? Ndekwekusagona kuprodusa chinobatika nemweya webarrenness. Saka unogona kuva mufundisi ane mweya webarrenness yekuti chero chinhu chaunobata hachina kwachinoenda kana semutungamiriri. Saka imbofunga kuti nemweya uri pano waMwari mawandira wakaita, makembe atapinda mawandira unenge wakaita, but aibuda akadaro. Mweya wekunyadziswa uchitevera. Zvino ini pandauya panapa ndikuti Mwari toda kuti mweya wekunyadziswa unogona kubata a family, an individual, a family. Kusvika kuchechi zvatove nemakore tichifamba tiri mumweya wekunyadziswa. Makore. Hallelujah. Saka gore rineri ini ndiri kuenda ndichiti aiwa tinotobuda mumweya wekunyadziswa. Hallelujah. Because mweya wekunyadziswa hama dzangu hauna kunaka. And Zachariah ndaimbofunga ndiri kutenda ndiri baba Zachariah hama dzangu. Akazoya John akura. John akazoya ka Zachariah adi akura. Zvekuti John anga asingagari mumba. Deni akauya ndichine simba kudai zvaita sei? Zvakaita seningana pa John kubva kauya. Koti kachechi ya baba wangu. Kuti imi vana venyoka. John aituka chechi ya baba yatunganwa na baba wake kapa. Dai ninda yakadambura. But nenyaya kuti zvakazouya vakwegura. Zvakazoya vasisina simba. Dai ari Jesu Kristu paakashayikwa mazuva maviri vakamutevera baba vacho because vaive nesimba. Hello? Saka mweya wekunyadziswa ngati pane vamwe vachine simba ngatiubatei muchine simba.
Hatidi kuzoti zvafanira kuzi munhu anozorora ane 40 years usina simba rekutakura mukadzi wacho nomudi. Hallelujah. Aiwa, pane zvinhu zvinofana kuitwa ndichine simba. Pane motikari dzatinofana kudhivha tichine simba. Pane mabhattons atinofana kutanga tichine simba. Chese chine simba. Pane takwagura. Ndinoidi foni unotengera muchembera wangu ari kumusha ane 78 years foni tablet anoidei anenge asina simba. Isu tichina simba tichagona kufamba neministry tinofana zvane mungano mazita aJesu. Tikufana zvino hatina kupfuura 2022 tikufana kuzvina 2022 hatina ku 2023 zvafana zvasvika. Lalapansi pano asipamvuma tiripo zvavada mukako zvino ngatona kutamba. Hallelujah. Hallelujah. Tsaro hangaiti problem kana wanzwisa nyaya yekunyadziswa. Pane zvinhu zvekuti sekereke kana sedunga munhu unofana kusvika palevel yekunyara. Pane uyoga unofana kusvika palevel yekuti izvi hazvichaiti. Zvakandisimudza kwandaiva yaive nyaya yekuti izvi zvinhu hazvina kunaka. Izvi zvinhu hazvichaiti. Takufana kuput an end here. Hallelujah. Regai ndichibatanidza ndifambe nenyaya yekubhega. Regai tiringire pana Acts, the book of Acts. Pane nyaya inotyisa ipapa yandakaoneswa. Chapter number 3. And a certain man, verse 2, and a certain man, lamed from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms. Hallelujah. Of them that entered into the temple. Number 1. Ndoda kurapa pamusoro penyaya yemunhu anonzi beggar. Kana munhu anokumbira. Munhu anokumbira. Hallelujah. Semunhu sedunga munhu hazvinei kuti uri palevel ipasi pane vamwe vanhu vanogona kupindwa nemweya wekukumbira. Ndakapinda mutaundi ndikaongorora mapofu. Varume vane nzimbo dzinoita kuti unzwe tsitsi kunge ndiwo wakamupofomadza. Hallelujah. Amen. Vane imwe vanoti nzimbo vanoziva pekugara, makona ekugara. Havagari pese pese. Vanoziva makona ekugara ane mari. Vamwe vakutomira murodhi asi havangomiri rodhi dzese dzese. Pamarobots pane rodhi dzavanomira dzavanoziva kuti kunenge kunofamba ngezha kunoku. Nyaya yebhega yakapinda muvafundisi nevatungamiriri. Tine umwe munhu wekuti kana kangokumhorosa so kuti zviri sei zvakaoma wakomana. Otanga tokupfekera nyaya yake kuti ugone kumubetsera, akapindwa nemweya wekukumbira. Anogona kukuimbira nzimbo yekuti unobva wabva. Kana unga uri ereda asvika pachechi kana kumba kwamufundisi anobva atoti kwamufundisi anochandi mazuva nokuti rumbo rwaari kuimba rwacho haruna kumira zvakanaka. Anoga chero foni yamufundisi haida iri zvokumhanya. Anoziva kuti magesi apera chakati chitike pane zvavari kuda chete. Havasi kunza munamato. Pane zvavanoda nekuti kune mweya wekukumbira. Endi bhega ane hembe dzaanopfeka. Kubva mubhaibheri shoko raMwari kune dzavaitopfeka.
dzavaitozikanwa nezvimametiresi zvaivaridzwa pasi. Zvino mukomana yanonzi aitogara pedyo nechechi. Ndizvo? Aigara pedyo nechechi. Aiswa ipapo kubva achiri muduku. Saka mweya wekukumbira unogona kubva uchiri muduku, unogona kutreniwa. Kukura. Hello? Amen. Unokura mauri. Unokura. Zvekuziva kuti, chero kainvita munhu kuchechi kwako, achingosvika muchechi imomo, anogona kufembedza vane mari. Anotoziva kuti ava vane mari ava ndovanozotaurwa navo kwekupedzisira. Nekuti ane mweya wekukumbira, anonzwisisa kuti pane mari ndepapo chero asingaoni. Saka mweya wekukumbira unenge uriko. Saka pandakanzwisa panyaya yekukumbira ini ndakati semufundisi ndinoda kuramba mweya uyu. Asi ndichaita sei kuti ndirambe mweya uyu? Ndinofana kuita mari inonzi yangu. Nekuti bhega mari yake yese, yabhega, rega ndikudze mari yabhega. Yese mari inouya iri yekukumbira. Hapana musoro waunira nayo. Haugoni kuirongera. Haugoni kuplana pamusoro payo. Saka mabhega ese, handina bhega wandakaona aneimba. Handina bhega wandakaona anodrive. Handina bhega wandakaona ane hembe dzandingada kuadhimaya kupfeka. Handina bhega wandakaona unoti kana ndikapinda mamake ndogona kuvhiringika nekunaka. Bhega, nokuti mari yabhega kana achikumbira ane donzo rekungoti denda zadza dumbu rangu chete. Nyaya ndeyedumbu rake. Bhega nyaya yake idumbu rake. Ameno kana uripo mutungamiri zvichida panopa living word hapana. Zvichida zvanga zviri kumunenge mwamu. Asi kana uripo unongofunga dumbu rako chete uchiri bhega. Nekuti haugoni kuiplanira ka. Yausina kushanda nokuti munhu waunokumbira anokupa. A beggar is not a chooser. Zvauya ndizvozvo. You cannot determine the path. Zvauya ndizvozvo. Kana uchine mweya webhega, rega ndikuzesa, ini sefundi ndikubudamo, ndikutotizamo. Chero grocery chero mune zvamangoitawo henyu. Unofana kusvika palevel yekuti kana uchida kunditengera wakanditarisa. Kana usina mweya webhega, kana wada kunditengera, unofana kusvika pakunetseka. Ndomutengera here, ndomutengera bhuse remurume, ndomutengera hembe royi. Woti aiwa mufundisi zvino ndikokupa yangu muri mari munotsvaga moga. Nokuti kana uchiri bhega, vanokusiyira zvavana, havakusiyiri zvavana, mabhega mazhinji anosiyirwa change. Anosiyirwa zvinhu zvisingachashandi. Zvisingachadikanwe. Ndo zvanokusiyira. Ndiri mufundisi ndiri paolivini rimwe gore, pane mumwe mudikoni akandonzira zvinhu zvakaora. Kumba kwamufundisi. Kutozadza motikari kwako ine zvinhu zvikanzi taona zvichiraswa. Ndatega tifurone kwamufundisi. Ndokubva zvasiyiwa mumba. Nekuti vaitenda kuti murume uyu anenge anodya yese yese. Because bhega anodya zvese zvese. Haagoni kuchuza kuti nhasi ndoda kudya chii. Saka kana uchiri munhu waMwari asati asvika palevel yekuti unotaura kuti ndinoda usavi hwakati muzuva ranhasi, pachine nyaya. Nekuti unodya zvaunzwa nevana, kwete zvaunopinda kunotenga iwe. Kana wakunopinda kunotenga iwe ndiwe unosarudza zvaunoda. Nekuti mauri hamusina yekungopiwa. Bhega anongoreceive. Basa rabhega nderekureceive. Hakuna bhega anopa. Ndakavatsvaga ndakavashaiwa. Nomeda kuZimbabwe ndakasvika, hakuna bhega wandakaona achipa. Ndikaenda paSouth Africa, handina bhega wandakaona achipa. Ndikaenda paNamibia, handina bhega wandakaona. Ndikauya zvakare paBotswana, hakuna bhega anopa.
Hakuna bhega anopa. Zvichida uri pano mutungamiriri, totoziva kuti bhega haupi, iwe haupiwe. Hakuna bhega anopa. Rega unzwe panapa, pane imwe nyaya yakandisetsa panapa yevanhu vaMwari. Inokotwa nevanhu vazhinji. Verse 6. Then Peter said, silver and gold have I none, but such as I have. Munhu waMwari anga asina mari. Hamuna kuizwa zvakanaka nai. Munhu waMwari pakaitika because patembere paive nevanhu vanga vaitoziva naPeter because kwakune zvinhu zvanga zvaitika. Peter ndiye akanga aparidza 3,000 ndobva vaedwa kuchechi. Saka vanhu vanga vakuziva Peter nzvimbo yose. Vanga vakutozikanwa kuti ava vanhu vani vaMwari. Saka musi uyu vakanga vakuenda kuchechi. Asi vachiziva kuti kune vanhu vari kuvatera uye vanhu vari kuvaongorora. Ndobva asvika pachirema ichi. Kuna bhega uyu. Bhega ndobva aramba akatarisa munhu waMwari. Zvekuti munhu waMwari akatadza kupfuura. Munhu waMwari ndobva anyatsotaura pachena zvikanzi silver and gold. Silver nendarama munhu waMwari hana. Saka akatozopona neyaJesu iyi neyekuzodzwa iyi. But munhu waMwari anga asina chinhu. Vanhu vaMwari tinombopefo mama dzangu. Pane nguva unoona kuti munhu anofanira kuendeswa kuchipatara uyu. Munhu ari kuda mari ane nzara uyu. Nenangoda kuti grocery hamuna hangu asega tichikunamatira zvivave. Vazhinji vanhu vaMwari vakabudisa vanhu vane nzara kudzimba dzavo. Nekuti mari manga musina. Mari manga musina. Mari yanga isipo. Kuvanhu vaMwari yainetsa kuwana. Because Jesu Kristu pakutanga akati, paakatuma vadzidzi akati vakomana kana moenda, endai musina chinhu. Asi pepiri akati kana munazvo fambai nazvo. Ini pandiri panapa, kwese kwandinoenda, kandanoinvitiwa, handifambi ndisina chinhu. Ndakazoona vanhu vaMwari kana ukakoka vanhu vaMwari, vantu vanga vari kunzwa mweya chaizvo vanenge vari mudzimota, vakamira kuzotorwa vachiziva kuti nguva yeofaringi ipfuure, vongozopinda papupiti chete. Munenge musina mweya mota imomo. Hamuna mune chinyanya kunyanya kumedhitiwa. Munhu anenge akanyora meseji kudhara. But vanoziva kuti mari hapadi. Regai tipfuure nguva yeofaringi ipfuure. Because kusangana kwedu dzimwe dzenguva tinoti masangano tinoti mabhasiketi nevaenzi. Saka uzoti kana ndikazodonhedza 10 rand kana $, ribudise munhu waMwari. Saka munhu waMwari atori nemethod dzekupinda nadzo muchechi. Anopfuura nguva yeofaringi yapfuura ndopaanozopinda. Oita kunge ari kunzwa Mwari akatsinzinira achifamba famba. Izvo aiwa hakuna muhomwe hamuna chinhu. Hallelujah. Hallelujah. So ini pega pandinofamba. Nekuti ndakaramba mweya wekukumbira. Nekuti bhega anonzwirwa tsitsi zvakanyanya. Saka ini ndiri kubuda mumweya wekunzwirwa tsitsi. Ndakavaudza kuti kana mototenga zvinoenderana nenini musandinzwira tsitsi. Tengai chaizvo zvandinoda. Pamagumira ndipapo. Zvinhu zvandisingaiti pasangano pangu. Hapana chandisingabvisi. Chero pastor's allowance ndinobvisa. Ndo ndabvisa yakaonda kupfuura. Tengai kusvika pamagumira. Handifoneri kuti magetsi apera. Handifoneri kuti chakati. Handisati ndatombotengerwa airtime kubva zvandakabva. Ndinongoshandisa yangu. Nekuti ndiri kuda kuramba mweya wekukumbira.
ndapinda kubuda mumweya wekukumbira, ndoda kuva netunhu tunonzi twangu. Ndokwandakasvika ikoko. Saka chinondisunda kuti nditengese ishungu dzekuti handidi kukumbira. Ndakaona kuti unofanira kusvika palevel, ndakasvika palevel yekunyara, yekuzvitarisa zvandakaita zvine nekutsvukuruka wangu. Kana une nhamo unenge wakatsvukuruka, unyatsi kubuda ganda zvakanaka. And nhamo ikarova munhu mutsvuku, hama dzangu zvainenge yakaita. Hallelujah. Hallelujah. Saka ini shungu dzangu panapa ndedzekuti gore rino iri assignment yangu ndeyekumeka sure kuti every pastor ane chaari kuita kuti abvise mweya wekukumbira nemweya weurombo, nemweya wekunzwirwa tsitsi, nemweya wekunyadziswa uri pamusoro poupenyu hwako. Ndo assignment yandinayo nhasi. Hallelujah. Handisi kutaura, ndiri kutaura from experience. Ini handina chinhu chinonzi hachitengeseki. Chandisingachangotengesiko zvinobvi mudzimai wangu nevana chete, asi zvimwe zvese ndinogona kutengesa. Titosere. Saka tine vanhu vari panapa vanenge vari pane vanhu vanonyara, asi nhamo ichivapagadura. Ane achinyara chero kutengesa, achiti ndiri munhu waMwari akazodzwa. Zvakanaka chaizvo kuzodzwa, asi unofanira kusvika palevel yekuti ini handina wandinonyara. Ini ndakatengesa maswits paJoburg ndichitanga, ndakandapedza kuparidza zvikana euda machingura mufundisi, ndangokuti maparidza zvine simba munhu waMwari 100 rand, ndobva ndatora 100 iyoyo. Ndo yandakatanga nayo project kuJoburg 100 rand. Ndakatenga box yangu yemachokoleti ndakambointroduce kuno kuZimbabwe, ndo ndakatanga naro. Ndichibva kunotenga ndichisvika kukumba ranga rapera, mangwana ndichidzokera kusvika muchaina wacho ati apera, chinotsvaga kumwe kwekunotenga. Ndobva ndanotsvaga kumwe kwandakamawana, ndobva ndastoka mumba mangu ndaisa mabhoxi so. Saka unozva kana pane nguva yekuti ndadzoka kumba so ndoverenga mari makwenzi namama, ndikati saka mari iyi mashokoleti, isi kutengesa machokoleti mboti 500 pazuva, saka tawana 500 rand. Ndatawa navanhu vangani 500. Saka zviri nane ndibve palevel iyi ndinde pane imwe level, ndichitsvaga zviri nane pakuti ndikawana vanhu 500 ivavo ndakutengesa zvinhu zvema3 rand, asi siri nane here hama dzangu. Zvikanzi mamwa shuwa ngatinamate pamusoro penyaya iyi. Asi ndichiri pakutengesa machokoleti, I remember one day tine vanhu kavasingazivi art yebusiness racho. Titosere anongoti kana unotengesa unge munhu afirwa, mukanwa munenge musina kana kugezwa, anongobuda achienda asina zvayo. Ini ndakameka sure kuti one day paOlivin ndakangoti mama ndokumbira zvesutu yaya, vandatora sutu yangu pa kabhutsu kangu pa tai machokoleti angu pataxi rank. Vandasvika pataxi rank zvikanzi ko murume tingakubatsira nini? Ndikati uri kuenda kuJoburg? Ndikati no. Uri kuenda Pretoria? No. Uri kuenda kupi? Ndikati ndotengesa mashokoleti. Ndobva ndatora serious zvangu kuna rank marshal. Zvikanzi une mangani mabhoxi? Ndikati ndine mabhoxi akati wandei kumba. Zvikanzi ano china unotora mabhoxi ese ari kumba. Vanatora motikari, vanatora mabhoxi ese, vanasvika vanati tsi ipapo. Rank marshal ndiye ainditengesera mashokoleti, ndakamira paside. Akabva audza vanhu vese akati varume madriver nemataxi, uyai muone zvakaita murume uyu. Ndo zvatakuda kuti muchiita. Saka ndakachinjisa dressing yepaOlivin. Vaona ini hauwani rank marshal wakasviba iko zvino. Ndakatengerwa mabhoxi ose. Saka ndinoti dressing matters. Hallelujah. Izvi chero veparengi vakagamuchira, vakatenda kuti aiwa munhu uyu ari kuti bhilivhisa vanhu nedressing. Amen. And pandaigara pacho mohati kana mweya wakunyatswa zvaoneka
mweya kunyasa zvaunoita ndezvekuti musi iwoyo pandaka mubhedhi wakangoti pwa kawodi kakativi kananako kakangodzine mwana kobva kadonhera pasi. Masofa unenge uchitoti asha amuti apa musagara munowira mukati. Ndakatanga kubvisa 1 mari iyoyo ndaiunganidza ichinditengera zvinhu, ndichiunganidza ndichinditengera zvinhu, basa raMwari ndichiita. Imwe mari yacho ndakaitisa crusade paOliven. Pakauya vavhangeri ndindakahosta crusade yese, maelders vakati hatina mari, ndikati ndinayo. Ndikahosta crusade, vavhangeri vakati vakadya vakadzokera. Ndirini ndaita nemari yangu yemachocolate. Hallelujah. Saka ndakazokwira ndikabva machocolate ndikazopinda mumakeup. Iko zoti nemakeup yanditori nayo panapa. Iko zvinezvi ndakaencourage kuti hatichadi vanhu vanosiririsa kumasangano kwedu. Ngatimeke sure kuti vanhu vakarova huruva kumeso vese. Hatidi chechi inosiririsa. Kubva kuchembere vaunyana vakazorwa vanochinjana nawo. Saka titori neprogramu yandinayo panapa yekuisa vanhu huruva kumeso. Tinayo pano. Haubvi usina kunaka iwe. Kana uri mutungamiri zvida maimfundi maeda kana maimudhikoni vari panapa, vachingoti elder vakungozi unoita ngofamba wakanamira nemuelder uchimutera kana mufundisi kana kuti uchiti vacho zvichida changobuda izvo aiwa pane zvakasarira kumeso zvoda kuti zviiswe. Saka kune inonzi huruva kumeso yatinayo inonzi face powder. Naika ine zvinhu zvakasiyana-siyana tinenge titori nayo. Toda kuti unake. Titange nekubvisa mweya wekunyadziswa pauriko zvino. Kutori nevanhu vanototi ine handizori huruva kumeso, aiwa mweya wetsvina uyo. Nekuti vanobudirwa kando vasingazori izvozvo. Vanobudirwa nevanotamba mashangara-shangara vaya. Ndo vanobudirwa. Saka tikatoona iwo uchitoitya nekuti tozoti une mweya. Hallelujah. Amen, amen, amen. Saka nyaya yekunyara haitomboshandi. Inini ndakasvika palevel yekuti nekusanyara ndichigara kwababa namama apostle. I remember amwe businessman akasvika indobva ndangoti achibuda ndandiri mumashure mawo. Kati ko nguru zviri sei? Right. Ubore mfana. Kati handi right. Nzichi kati handi ndiri kutengesa mbeva. Sakantarisa so. Ndikati ndikutengesa mbeva mukuru. Zvanziri kupi? Saka ndabva vanotora mbeva dzachibva naye dzadzagadziwa nemurume ainzi wandagara naye. Basi paro yaitovapo. Ndaya nembeva dzangu. Zvakanzi nyama ziso mfana. Vanatsinzi nyama ziso. Zvakanzi mbeva ndikati tsinzi nyama ziso ndikabva ndatsinzi zvikati chinonga 1. Ndobva ndanonga 1. Ndobva ndadya. Zvikanzi dziri kuita mari dzese. Ndikati panguva yanga achiri mabhiliyoni kaya. Ndobva angoti uzouya wondoona. Ndobva azonditi kwachi kamari kangu pasaidi. Asi ndiri kuti ndakatarisa munhu uye atombonzi businessman. Ndini ndichiona mari. Ini pese pandiri kufamba mazuva ano ndiri kungoona chi? Handizezi kuti uri kudhiraivha yakaita sei, une mota diki, une huru, une diki. Kana usina, ini chandinoona pamunhu imari. Ndakapinda muHarare zvino ndikaona varume vakatsvinda vane ndebvu dzinoita zvokukamirwa dzichichekererwa so, ukunoti uye uone murume ari pano asi achitengesa majuice card. Chandiri kuda kudhiraivha panapa ndechekuti usanyara kuti uri kutengesei. Whatever chaunobata kana uchitenda zvinhu zvinotaurwa neshoko raMwari, chipi nechipi chaanobata
Saka kuti tigoona kuti tione kuti wakaropafadzwa. Chinondiratidza kuti wakaropafadzwa. Tichikura zvainzi kana chidakuona kuti munhu akaropafadzwa, waibatiswa huku kana kudzvariswa mubora kana mbambaira. Toona kuti munhu uyu, totarisa behavior yemubambaira, ndo yatatarisa. Hatarisi iwewe. Totarisa pawabata iwewe. Ndo patinoongorora. Tichipaongorora kuti okay. Alright. Toona kuti razoita kana ari mamazinanga, toona munanga waya uri kuenda neku next door, tozoti pane nyaya. Tikaona uchiita vana vacho vachiita vachiora vachiri vadiki, tozoti munhu yana akatukwa. Unogona kunge wakatukwa usingatozivi. Saka zvatinoda kuti tiongorore panapa ndezvekuti ndataura kati ainzi Elizabeth nauyu vakanga vane mweya webarrenness. Barrenness ingori nyaya yekuti you are unable to produce. Titose haugoni kudi ndizvo here kusave nezvibereko. Hallelujah. Kusave nezvibereko. Saka chero ukaita pamuviri, ukaita nhumbu kana kuti mudzimai ukaita pamuviri, ukaita misikeri, hauna kubata mwana. Ukaita pamuviri, ukaita inonzi stillbirth, still hauna kubata mwana. Pakunobatsirwa wacho ukasvika 9 months, 9 kukwana, kana usina ukazonzi ndakazodza pakunopusha papa, still hauna mwana. Saka kune maprojects ane vanhu panapa. Vamwe vacho mamwe anoita mamiscarriage, anoramwa ichiri pa early stages. Otoramwa project. Zama zvese, but haufaniri kuramwa project ichiri duku. Vamwe vanoabhota maprojects. Vamwe vanoita mastillbirths kumaprojects. Saka ini panapa ndiri kuti semunhu kana watotanga chinhu chaunofana kuva nacho musoro mako, unofana kuziva kwauri kubva. Wotarisa zvichida vamwe hamuna mago muupenyu. Wotarisa chechi yaunopasta kuti ine vanhu vane mari vangani. Ini kana chitonamatira vanhu pachechi handinamatiri vachatendekwa kuti vauye kuti timutsirewo zvevaparidzi vane mari pakati pedu. Aiwa, ini ndini ndinofana kuti handichanamati munamato ndakatoguma kudhara. Ini ndinofana kuva nemano ndinonzwisa zvinhu zvemumba medu. Saka ndinoda kuti iwe uzvinamatire mauri ugone kuproduce, usaabhota. Usaita misikeri kuti anotanga chinhu chogumira murodhi. Tinavo vakatomboita vari panapa, vakamboita panapa, but hakuna kwazvaienda. But 2022 ndichipedza kuparidza panapa, kune kwazvinoenda nezita raJesu. Tinavabata chete vana ivavo. Handimisikeri gore rino. Hallelujah. Amen. So indiri kuti handinyari. Ndakadzidza kuti mhuri yangu inofanira kudya zvinonaka. Handifaniri kuti mwana wangu akaenda kumba kwaelder kanorambira ikoko. Da kuramba kari kwaelder. Vana vanoziva rurimi rwezvinhu zvinonaka ava. Kuona mwana achirambira kwaelder kuti chii? Elder vakatora kanotisira kuchike nini? Ko ini baba vacho ndiripo. Saka iwe ukanitarisa uri baba, vana vako vanofarira kumaraini, unonyara kufamba nemukadzi wako ndava anenge unotozva kuti vakagumburwa panapa zviri mukati mumatumbu, vanhu vakazviona havachanamati. Ukanzi maimvuriza unoti nde zvisina kumira zvakanaka. Hapana, kana uda kuona kuti chine mweya wekubhega, zvembe dzese dzawakapfeka wakatengerwa nevanhu kuchechi kuti wakuenda kumusangano. Hauna yawakapindira mushopu kuti mai mwana ga ndimbokumweyafadza nekukuropafadza nezvinhu zvinobatika panapa. Nekuti unenge usina. Vafundisi hazvina kushata kuronga maholidays.
But kana pasina unoironga sei? Haumborambidzwi ukati kuhead office hama dzangu ndachikumbira kuti mbonozorora. Musoro unenge uri kutema mazuva ano. Ndoda mbonozorora ndichinzwa Mwari asi ndiri kumboenda kuVic Force uko. Havamborambi. Vazvati uyu arongeka uyu. Pamatsaza anogona kuwanikwa uyu. Hallelujah. Pamatsaza anogona kudii? Iko zvino pakataurwa 1000 vamwe vakafenda because haatorina kuti saka ndoita sei kuti ndigone kuproduce 1000. One day ndikuta ndiri paRichmond zvinhu zvaoma ndina kana chekubata tauro rabva ndandapererwa chero masocks anga asisipo. Ndobva ndapuwa mari yangu nasekuru manyika ndobva ndamhanya mutown. Ndobva ndatenga masocks netauro. Vaida kutanga maprojects vaive inzwa zvandakaita musi. Ndapinda mukombi. Ndine paketi rangu rezvemukati nozva zvapera. Nemasocks netauro. Ndapinda mukombi. Ndobva ndazvitarisa so. Ndobva ndatarisa driver angari paside pangu ndikati changwa ndiri kutengesa zvinhu izvi. Handina kutarisa size, haana kumboona size. Akangoti awagona mukomana zvazva kutonesa zvinhu. Ndobva atopfekera. Ndobva ndodzokera mutown. Ndobva ndotora zvimwe ndikati madriver mazhinji anenge asina zvinhu zvemukati. Ndakamanya zuva iroro. Ndakazoenda kumba ndane zvakati inini manje. Asi business ndo parakatangira. Because the project yakafamba. Project yakakura zvo ndakasvika pakuvimbwa nevanhu vandaitengesera kunzi iwe unotora 0 deposit. Unongonotengesa wodzoka. Ndikataka kutoendesa nayo nokuchechi vachitonaka mabrother achitouya. Ndichiti aiwa motora panapa. Motenderera nazvo. Saka hakuna panguva yomufundisi asinapfeka masocks angu. Nekuti ndaive nemasocks. Ndaive nezvomukati. Zvevarume nemadzimai. Saka ndoti kana wakuda kutanga project tsvaga zvinhu zvausina. Zvausina izvozvo vakawanda vasina. Zvausina vakawanda vasina. Ukatsvaga izvozvo uchaona kuti iwe kwauri unenge wanazvo asi uku wagona kutopa zvakare. Hallelujah. Saka indakazosvika palevel yekuti nguva yangu yatifambire. Ndakasvika palevel yekuziva kuti kana Mwari vashinge vandipa mari, kune hanzi ndiye anopa mbeu kumudyari, chingwa kumudyi. Iye Mwari iyeye ndiye anopa chi? Saka pamari yega yega yaunowana unofanira kuziva kuti imbeu here. Vazhinji pakati pedu panapa vakakanga mbeu. Wanzwa nekukanga mbeu. Maziso ako hagoni kuona kuti iyi ndeye kuramba kuti igozogona kuramba ichidiridzira kuti zviende mberi. Anongoti yese yapinda ane mweya webhega wekungopukuta yose. Haadi kuti igone kumultiplier iwedzere. Hallelujah. Saka iye Mwari anopa mbeu kumudyaro zose anopa zvechingwa kumudyi. Vhesi iya inomakwa nevanhu zvakati zvisina mira zvakanaka. Pakatanga nembeu ndokuzouya chingwa. Zvichava kana ukagona kuidya zvakanaka chingwa chanyore kubuda. Hakuna chingwa chinokunokera padhoo usina kunge waisa zvinhu muvhu. Hallelujah. Saka unofanira kuziva kuti okay, pambeu apa pane mbeu. Hazvina basa kuti imari. Ini ndinoziva kuti ini pega pega rimwe gore ndakasvika mutown ndiri kuMontrose uko. Ndikaona ndakanzwa zino rakarwadza but ndasina mari. Ndakapinda mutown. Ndikati pano apa ini ndiri kurwadziwa. Ndakasvika vanokukumbira mari but ndakamushayiwa. Ndikati asi ndiri kudii? Ndobva ndangoti bhutsu dzangu kwatu. Tengesa bhutsu murodhi. Bhutsu kubva dzatengwa bva ndatenga mapatapata. Ndatenga mapatapata angu. Ndobva ndapinda murengi. Ndobva ndaona zvaitengeswa bva ndati ndiri kutengesera zvese. Kubva zvatengwa.
ndobva ndanotenga bhutsu yanga iri nani kupfuura yanda ndimbori nayo pekutanga. Ndobva ndananga kuchipatara kunobviswa zino. Ndakanga ndichitengesa mawachi, ndichitengesa mawachi, masoksi nechi zvakasiyana siyana. Pandasvika ndikati varume nhasi handisi kupai mari, ndiri kupai zvinhu zvandinazvo izvi, mobvisa mazino angu. Because yandabeka nayo mhomwe aichatika kuti tichabuda ka, asi ndichine imwe order isina kupera ka. Ndikati muri kuzvida, saka ndingotorai mawachi, mwanotora wachi modi mobvisa mazino angu. Ndobva ndabviswa. Ndikati mama maisi ndobva ndasvika achitozi mama mufundisi maisi akati ndine zino risiri kuita zvakanaka. Ndikati hande ndinokuratidzai vanhu vandakatova neconnection vakanetwa mahara. Ndichishandisa mari yezvinhu zvandakavapa kuti musati mapedza. So, ini ndikuti kana ukarwadziwa, edha uri murume kana mukadzi, unofanira kutsvaga mapatiko dzekuti unopabuda sei. Ini semunhurume handigumirwe, semunhukadzi hafaniri kugumirwa. Tine vanhu pakati pedu vanapa vakagumirwa. Anoti kana akaomerwa anofunga elda, anofunga mudhikoni anofungawo aiwa iko zvinezvo hatichadiwa. Toda kuti usvike palevu yekusagumirwa. Vanhu vari kugumirwa madza kushaya zvekuita mari yakazara. Vanhu vatiri kuona ipo panapa muchiona ndichibuda nemari panapa. Ndiri kutoida. Ndine zvinhu zvandinazvo kumasuro. Ndiri kutoida. Ina ndimbobvi ndisinayo. Nezita raJesu. Hallelujah. Saka ini panapa yandinayo panapa ndekuda kuti ndichallenge mwe mufundisi, ndichallenge mwe elder. Kuti chero offering mapila unoita ukanzi takudzorera yemakore 5 yawakapa kuimba yaMwari. Unotenga chero imba nayo. Ukabatanidzirwa chegumi chako neoffering neDU tikati akukudzorera. Unotenge nayo. Unotenge nayo. Ini ndakazozva chero pandakauya kuno kuZimbabwe ndikati handipi offering nemabond. Handiti kuita zvekutransfer, ndoda kuisa mayusa nokuti ndinoda mayusa. Yeah. US. Ndine level yandakazozva kuti handipi $1 kuchechi, handipi $2. Semufundisi sazona uso. Iri kubatikere. Izvi ndine level yandiri kusetaka. Saka ndinogotungamira senisa ndavaradza zvinoitwa sei. Ivemba ndakapinda iko ndakatenga PS system yepasangano. Handina kuti ngatite kanzatu. Handina kuti ndidzosere mari yacho. Hino kana umwe achinge atoipa kuba anogona kutobhadharisa chechi kuti nhasi service ka $5 per Sunday. Handi yangu ipi system yacho. Hallelujah. Saka indoda kuti challenge ane panapa hama dzangu. Kuti yekusika ini nekuti ndakanzwisisa kuti semufundisi ndine ma-hours akawanda kupfuura vanhu vese ekuzorora. I am the boss of my own time. Ine mari. Hakuna anondimutsa. Chimukai. Ndoko nangoronga program yangu ikazvira chechinoona zvirana yega ndiripo paside ndichingoona zviri kufamba sei. Saka chazoita kuti ndigozoshayiwa mari ndiri ni boss wenguva yangu. Hama dzangu ndoda kuvhunza panapa. Kuve kubarwa uri murombo hakuna kushata, asi kufa uri murombo. Hanzi wakarurama anosiyira nha. Hino zvichatiradza kukafa uri murombo zvodza tonga usina kururama. Tizere nevanhu vasina kururama. Aiwa
Wakarurama anosira chi? Wakarurama, panonzi murombo, wakarurama anosira nhaka. Zvinoreva izvo kuti kana usina kururama, tikaona uchifa uri murombo, wanga usina kururama. Pane zvinhu zvawanga usingaiti. Hanzi munondibira muzvegumi nemupiriso. Ndo pauri kubira Jehovha ipapo. Saka hauna kururama. Tithe yako hatitoizivi. Vamwe vanobvisa tegumi kwete chegumi. Nekuti anonzi isina kukwana. Hallelujah. Amen. Saka panonzi pamupiriso, ma-offerings anditika zvegumi nemupiriso. Saka pamupiriso ndiwo nechoice. Hanzi naMwari, sekuropafadzwa kwawakaitwa ndo zvinodiwa naJehovha. Havati uya nezvese, sekuropafadzwa. Panapa parititi panapa ndo panonetsa kubuda mari. Chekanzi love offering panapa inonetsa kubuda. Vanotaura nezve love offering vanotanga kubuda tsinga dzekumusoro nedzekuzasi kuti ibude nemascriptures kuvafundisi. Mufundisi haafani kuparidzirwa chegumi. Mufundisi haafani kuparidzirwa offering. Leader haafani kuparidzirwa offering. Inofana kungozikanwa kuti aiwa iko zvinoitwa nguva ya love offering. Wangouya hapa usina kuparidzwa. Vanhu vanoti kana ukaona vhasi yamakwamira kuti zvatotanga, iwe chiregedza kudaro. Kubva wese anoti zvatanga ndeuya asina chinhu. Peter wedu uya. Mukoma wedu Peter. Vasangana nechirema panzvimbo. Hallelujah. Saka last scripture yangu inobva yati 1 Samuel chapter 17 verse 26. Zvii zvingaitwa? Uyo ndiye angatibvisira kunyadziswa pakati pedu. Hallelujah. Ndizvo here? David anobvunza kuti aiwa anenge abvisa kunyadziswa mweya wekunyadziswa pakati pedu uyu. Anopiwei? Anobvisa mweya wekunyadziswa pakati pedu. Then David managed. Nditendere kutaura ipapa. Ndokubva adonhedza Goliath. Titose. Panapa tina Goliath wedu gore rino. Taza. Hello? Tina Goliath wedu chi? Hello? Ndiani anotidonhedzera Goliath pano? Achabvisa kunyadziswa mumhuri, muchechi. Ndiani pakati pedu? David akazvavhela. Pane zvinhu zvekuti kana ukaera waita, iwe nemhuri yako wagara zvakanaka. Iwe nemhuri yako wagara zvakadi? Ukabvisa mweya uyu, iwe nemhuri yako wagara zvakadi? Hallelujah. Iwe nechi? Wagara zvakanaka. Saka mukomana yakabva ati achipedza kubvaiswa kupalace, akadi neadresi inochinja kana wagona kudonhedza Goliath. Adresi inochinja. Kwekugara kunochinja. Diet inochinja. Kana waya mumari, language inochinja. Kubva kumufudzi wemombe, Jones mukomana wekutenge wemugarden, language yatochinja yezvino nekuti akadiscover chekutenga nekutengesa. Ndakudonhedza Goliath wemumhuri yangu. Chero wekuchechi akudonha. PaNamibia vaizviziva kuti kana mufundisi vachinge vamira, havasi kumira vachinzwisa tsitsi. Vari kuparidza nekuti havasi kuda mari yako. Saka ndanga ndisingabhendesi shoko. Ndadonhedza Goliath. Handisimudzi foni kuti zvaoma, nekuti ndiri murume. Varume vaitiza, ende chakaipira, varume vanzi madzikoma David vanaso vaitiza Goliath. But pane nguva yekuti kana ukaramba uchitiza nhamo iyi uchasvika rini? Inenge ichingoripo. Chero kadambodai also inenge ichingoripo. Saka the best solution is to face the Goliath and deal. Ndiani anovada kubvisa kunyadziswa pakati pedu muzita raJesu? Pane kuzodza kuri pano.
kwekuti hazvina basa kuti wabva kuSouth Africa takasvika neko, muno muZimbabwe tirimo, aiwa Botswana takasvika neko, paNamibia kana pane kuzodza kuri pano kwatipukuta isusu panapa. Haleluya. Kwekuti wakuda kuramba kunyadziswa. Pane imwe mbedha nevana vatungamiri vari panapa yekuti ari munext door anozvinzwa chero pasina zvamuri kuita seunorira. Kuti anoti akapinda muneuso unonzwa kuti weshe wofunga kuti pane zvaakuitwa kuti ukashanyirwa nevanhu kuti munhu waMwari ari panapa anoshanda hama dzangu usiku nesikati. Izvo mubhedha una kumira zvakanaka. Mabara nevanhu ava hama dzangu aya mubhedha. Takuda kubvisa kunyadziswa. Takuda kubvisa kunyadziswa. Aiwa kana wanzwa shungu mudikani. Aiwa ane shungu ndiwandiri kuda pano. Aiwa ndona madane mudikani mahara. Takazvipuwa pachena ndokupuwa pachena. Mahara wano make a difference kwari kuenda. Saka pana patakuda kuti aiwa anoti mufundisi iyi nyaya ndainzwisisa. Ini ndinonobhaga. Ndinonofundisi anonzi Peter. Aipinda asina chinhu. Kubva nhasi handidi kuzikana nekuti iwe zvemadhimoniko zvino aiwa takuda zvino pane madhimoni anoenda kana une cash asingaiti nharo. Kama kuti mazuva ano zvakunetsa aiwa tichazvidi. Pane inofanira kuti wasvika unonzi masvikiro aita munhu waMwari aya. Aya masvikiro aya mweya chino yatoenda. Mapfekero akaita munhu waMwari aya mweya chino yatoenda. Anoda kubvisa kunyadziswa pakati penu mumhuri yake. Handidi vanoti ndinoenda kubasa zvekubasa toziva kuti munadzo. Asi kana uri muno muZimbabwe unofunga kuti nema RTGS unoti wakambomuona kupiwa wewatikola job ane mari. Anodriver Benz ndiani anoikwanisa. Ashimira mari kuhora yeye. Asi vanongwavha. Ini ndakadriver hanzi ikono dzati one day dzandadrive. Nemhaka yei ndakanzwisa kuti mweya wakunyadziswa handidi kuramba ndiri pedhe. Ndaramba mweya wakunyadziswa. Haleluya. Ngatirambe mweya wakunyadziswa hama dzangu. Saka pano nyaya ndayanaenda yekuti munhu ngaanotengesa yese. Usatya vanhu. Pese panopindika. Hapana asingatauriki naye. Munhu wese waunoona ane mari. Edza mapofo ndinomatengeserawo. Nokuti vanoziva kana vapedza vanoda kudya kavana. Makoita mari hama dzangu ndine chikafu pano. Iwe une munhu wese waunoona ona mari. Muzita raJesu. Haleluya. So first time pakaona vana baba namama takadzidza kune vanhu vaMwari vaiminista vasiya Marcus vaiti aiwa ini kana ndikange ndina baba namama ndinominista nezvandinenge ndinazvo. Amen. Haleluya. Saka ndiri kuNamibia taironga maconference. Saka pane conference yandakaronga yaizouya baba namama. Takaironga. Kana une mari haunetseki nekutaura dzimwe mari kusangano uye inobuda. Amen. So pakauya vana baba namama takaita decision mari yataive nayo mukadhi kuti panenge pega kana vachida ngotenga bedzi ngavaswipe. Amen. Saka I remember tichiswipe kusvika tasarwa ne$200 which means 200 rand mukadhi. Hello? But inini ndandati after conference zvandainzwa ndaida kunozorora. Ndandanganza mari ndaunodi kunvonozorora ndichiona mhepo ndichirohwa nemagundu ndichiona gungwa nokuti kuNamibia kune gungwa kasaka from kwandaigara kuendaiko it's about 400 to 500 kilometers. Saka ndakagadzira kuti kana ndapedza ndinofanira kuenda kunozorora semunhu waMwari aita basa. Asi kwete nekuti ndandati vanhu unganidzai mari ndatengesa. PaNamibia ndaita kana chinzi handina kuita mari pazuva ndaita 300 rand. Per day ndairova 1,000 a day. Ndaitengesera macompanies vanhu vakasiyana. Saka ndaiswipe pakauya nababa ndaingoswipe. Panongozipaduka chinongoitina nababa namama ndaita nekadhi rangu. Kusvika ndasarwa ne$200 asi chida kuenda kuholiday. Vana baba ndokubva vati mweya fadza vakuenda.
takawa kuti tazara. Pakudzokera, indaidriver motika, indaidriver Legend 45 kana kuti Amarok. I remember, it's either between Legend 45 or Amarok. Ndo moda indaidriver nchibva kuairport unodriver, unosiyana baba. Ndichisvika pamba zvikanzi, mufundisi, ndiri kuona kuti munenge maneta munhu waMwari. Ndikati zvochiwanda neta. Ndibvunze kuti mama uda kuenda kuholiday. Ndikati aiwa ndaida kuenda kuholiday. Zvikanzi, ndikati mari handisisina. Zvikanzi aiwa musatazve kuti mari hapasisina. Chigadzirirai tiende kuholiday munhu waMwari. Kwandaida kuenda kwacho, fuel akaisa full tank. Ndokunobhadhara for 7 days. For 7 days, paitwa 1,200 kana 2,000 rand per night. Saka for 7 days, just imagine. Munhu abhadhara. Anagumira ipapo maapartment iyo ndobva anyatso sure kuti mune food yese yakakwana. Yandaipindira muspa ndichiti ngoti icho ndo chandiri kuda, ndo chaakazadza. Apedza akati pese pamunenge muchipinda panoda kuswipe ndiri pano. Ndakamunhu hama dzangu ndikamudriver munhu uyu. Ndikamudla. Hallelujah. Ndichipedza ipapapo nekuti tanga taminisa kuvanhu vaMwari. Ndichipedza mama vakanga pavakapinda pamedu vakaona mune fridge yakanga iri white. Ndikati mama pama 7 days panapa zvinhu zviri pamangu handichazvidizvi. Ngazvichibuda. That 7 days chinopedza nekuti vanhu vaMwari tanga taminisa kuvanhu vaMwari. Takapinzirwa inonzi kwe dining suit. Takatenga zvese zvinhu zvaifanira kuti titenga about 14,000, takazvitenga ne6,000 rand. Upright fridge, double inonzi futi inonzi deep freeze. Ndakazvitenga ne6,000 munhu kuya kuti munhu waMwari hazvichagone itotengai. Zviri zvinyuwani. Tapedza kuminista kuvanhu vaMwari. So, kuminista zvakare kuvanhu vaMwari kune simba. Ini ndakazviona. Ndiri panapa ndinogona kukuudzai chokwadi. Iko zvino chero mubhedha ndakatochinja ndikati ngazvichitochinja munhu ayo mubhedha uchinzi uri kuita about 12 to 13,000 indaiutenga kana ne4.5 uri munyuwani. Nemhaka yei ndaimira nebasa raMwari paNamibia. Hapana paidikanwa chinhu chekuhead office chisina kuwanikwa nenguva. Hakuna pledge yandanyorerwa kunzi ngaiuye kuNamibia, ndaibvisa in time. Tithe yangu hapana payakaita less than 1,000. Kubva gore richitanga kusvika ranopera. Nekuti ndainzwisisa kuminisa kuvanhu vaMwari. Hallelujah. Amen. Zvichapera izvi. Vachanyika Mwari.